Ndichikutambirai zvekare pano pahadzira 263 pano pachake ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchingozvionera. Panapo uchingochiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, misi nemisi. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kuhama neshamwari. Sedzoka muno zvitambori yeZimbabwe manews updates epanapa ndinoyanawo ndikamabatanidza nechitira kuti muwane manews updates akatwandei pasame video. Ine video raitatanga ndakuratidzai iro video rikuudzwa vanhu kunzi hanzi iwewe kana wakamaka president Mnangagwa vachikuregerai flour nehupfu nemafuta unozovavengerei. Ndo mutauriro wangu waitwa pavideo apa. Sekuzwa kwamunozvita nyaya idzidzi handisiri ndinotaura nemuromo wangu, handigone kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Ndinofamba nevideo rachona. Pamuona video mutozva munofunga mucomment section kuti boy here kamutauriro ukaitwa apapa unozvibvumirawo here zvataurwa apapa. Dakukusira video wapedza kuona video mandadzoka ndichitsudzura yaHolitane. Yatione this video. Nasi unoda ZANU-PF asi Mnangagwa wawade. Kana uri mwana wa ZANU-PF, muri mukuru wa ZANU-PF ndiwa Mnangagwa, ndiwo first secretary wedu wa ZANU-PF. Unoda tin mark anokuunzira flour, anokuunzira sugar, anokuunzira zvanokuunzira aZANU-PF awide. Uri kuri ZANU-PF. Chivhorekedza zvese. Kana tichida kuvaka nzvimbo yekwedu kana kuti nyika yekwedu, tinofanira kutaura tisingavanzani, tinofanira kutaura tisinganyarani, tinofanira kutaura tisingabatane kumeso. Tinoda kusiya nhaka. Kana ukasiya wogona kugadzira door frame iro, inhaka yeupenyu hwako nemhuri yako. Kana ukasiya wogona kugadzira stove iyo, inhaka yeupenyu hwako nemhuri yekwako. Mumwe akugona kusona, mumwe agona kugadzira simbo dzekubikisa, mumwe agona kutobikirawo murume wake mumba zvakanaka. Watobva kumweya wemakuhwa, mweya weruvengo, mweya wekushora. Handiti? Ndaimbotaura ndichiti ayewa, usanyanya kuda kuita munhu wangu. Handidi munhu ini, handina vanhu inini please. Ndoda vanhu veZANU-PF. Ndosaka muchiona kuno maconstituents vantovengana nekurwa nekuti kuno vanhu vanenge vachidziva ndo vanhu vaMP. Ava ndo vanhu vanofamba neMP. Handifambe nemunhu ndoendega. Kana zvekufamba wakachengetedzwa kune vamwe vanhu kuti akangopinda muzvigaro, angoita MP, angopuwa kapost, akufamba nemotikari 5577. Ndezvei? Next update rimbori video rani ivideo raHolitane. Funga vazhinji mukuzoti Holitane akaparamura mastreets esocial media after amenshena mazita evanhu aisafanirwa kutaurwa, achitaura zvakashata pamusoro pawo. After aita izvizvi, Holitane takatanga kuona mamessages ari kuda mastreets esocial media achinzi akati achada mari yakadai, wakataura akati varoda mari yakadai. Saka unosunga kana usina kuvapa mari iyo. Zvisinei ndizoti receive news dzekuti Ola 7 vakarara mujeri kweweekend yese, vari kunzi vanenge vari mujeri. Iye Holitane abva agadzira video achiudza Prophet Uerbert Angel kuti pakabhaizika paipai, hanzi uri muzukuru wangu, kana wapedza kuparidza uyationesani. So pavideo apa pazviri kuratidza kuti ari kuregreta kana kuti ari kudemba zvaakazvitaurira, nekuti munhu haazosvike pakuti uyatitaurirani kana usingaregreti, kana usingadembe nezvazvo. Hapana paunozotsvaga munhu uchiti uyandikuite sorry. But kana usina une chiaidodike unongoti ha ndezvozvo ndeizvozvo. But apa ari kuti hanzi ndichagara pasi nemuzukuru wangu totaurirana, taonesana, hanzi pakabhaizika. Dati muone video, wapedza kuna video tozvonofuka comment section insert rari handisikumira kumanye news updates. Ndati like this video. Much love. Boy, it's the leader of the youth and the speaker of the truth. So I ndamboita live earlier on, but because of a lot of my network issues and vamwanga vasipo, so they might not have heard what I was saying. The first thing that I tried to explain to you is I'm obliged to hear what the youth are saying because I'm the leader of the youth. And there's been growing opinion about that interview, especially around the issue here, church. Church is something that I have high regard and respect for, so it's the only thing that I will address. Moshe says it can go anywhere it goes.
I'm not here to destroy anything. I'm not here to taint anything. If anything, ndinotoonekwa in a certain video talking about how my prayerfulness ndakadzidziswawo from watching my sermons and the efforts anoitwa nana Uerbert Angel to go forward. Plus also nyaya yekuti at family level Uerbert musikuru wangu ini sasa manyanga vanototiwo sekuru, so me having kuzonogara matare just in case there's any problem. I'm not the one that was supposed to drop anything. That's what I feel. I might have taken a little bit of an elderly step on this one in the Christian community and also at family level. So I just want to say to you, I will pack a bicycle, man, and hey, I pack a bicycle, and I would probably never be able to do this. And the reason why I'm here with some of my chiefs and my comrades is because even interview you see, even Ola Arbama one, because we were there. So we also want to show the expression here, so we are feeling a little bit set back by Zakwitika and everyone just sings so hell bent on putting the men down, which is not what I was trying to do. Mzukuru, let's speak and let's sit down. Paka bicycle, mzukuru.